Ina ndichada mukadzi nekuti akuramba chii. Mazwera mai, handachakurai nekuita kukupanze kuhura. Ichokwadi murume wangu akandibata nemameseji. Nemameseji foni. Mameseji aya akanga ari ei? Anga ari echikomba chandosara nacho. Chikomba chacho chinopi? Chikomba chacho chakati chinogara kuBindura. Chakati chinogara kuBindura. Izvi zvemameseji zvanga zviri zvepaWhatsApp. Mukudanana mega? Mukudanana mega? Wozi hapana chikomba. Mukudanana nani? Zita zita haana kumbotaura kuti ndinonzani zvanga zviri zvepaWhatsApp. WhatsApp. Eh. Pinini randakajoina ndorakauyu rakauyu ndoraka uyu murume wacho raakandisira meseji. Rakauya uya gurupu rakaita sei? Gurupu randakapinda ndopandakaonekwa nemurume uyu ndopaakatanga kutaura neni pamameseji pandamubvuma. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business, and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured, stay assured. Mukadzi nekuda kuramba chii. Ombera utaurisa. Ina ndichada mukadzi nekuti akuramba chii. Mazwera mai, handachakurai nekuita kukupanze kuhura. Uri kuti kudii? Ichokwadi murume wangu vakandibata. Ichokwadi murume wangu akandibata nemameseji. Nemameseji foni. Mameseji aya akanga ari ei? Anga ari echikomba chandosara nacho. Chikomba chacho chinopi? Chikomba chacho chakati chinogara kuBindura. Chakati chinogara kuBindura. Izvi zvemameseji zvanga zviri zvepaWhatsApp. Mukudanana mega? Mukudanana mega? Wozi hapana chikomba. Mukudanana nani? Nefoni, mukudanana nefoni. Zita zita haana kumbotaura kuti ndinonzani zvanga zviri zvepaWhatsApp. WhatsApp. Eh. Pinini randakajoina ndoraka uyu rakauyu ndoraka uyu murume wacho raakandisira meseji. Rakauya uya gurupu rakaita sei? Gurupu randakapinda ndopandakaonekwa nemurume uyu ndopaakatanga kutaura neni pamameseji pandamubvuma but murume uyu handizivane naye handisati ndaonana naye zvanga zviri zvepafoni tisati taonana naye. Nyika yaenda kumawira. Alright. Murume mamuda here? Murume wenyu mamuda? Mune chimwe chikomba here? Ha? Mune chimwe chikomba here? Ichocho chacho chepafoni. Mwenyati akanyanya kuramba ndichikubata. Handina chimwe chikomba. One wakambobata nechimwe chikomba? Amubata kuti nemameseji. Mameseji. Asiri wauyu? Eh, asiri uyu. Aitaura kuti kudii mameseji? Meseji ayo tangu yaitaura kuti nhau dzerudo. Aiti chii? Ha? Yayekudhara ndakamakangana. Nyowani yaiti? Manyowani. Takuona kuti vanhu vaidanana nezvishuwanizi. Wazati taidanana nefoni. Za a Nanzwa wangu kuti iwewe mukadzi karamushi. Nanzwa wangu kuti wati iwe mukadzi aichati anyanya kuda. Une paukambozomubata here akarara? Hapana. Zvino kana akakutaurira because zvinoita zvekuti kana iri nyaya yekuti munhu ane chikomba, kutanga tagadzika chikomba apa. Wanzwa? Chotaura iwe kuti aiwa ndozvakaita chikomba chiri pakati penyu. Nyaya iyoyo totari manorapa. Apa kana ari mameseji ari kupinda emufoni iye asipo honai anogadzirwa anokwanisa kuti timutsure then togadziriswa munhu wake kuita kuti inyaya yekutanga unoito kudii Ndachabhilivha kuti ndinoti ndikatombomubata nemamwe mameseji ndangosiyana nazvo. Nhai mamai, hamusi kuti imi amai mune muda kuti Pandaitawo zvekunzwawo pandasiyana nazvo ndati hatongogarisana semukadzi wangu. Kechi 3 ndoka ndakabata mameseji. So why was it munhu kana achinge achiona chikomba chikomba hachinetse kuti uchibate one wanzwa zvokunzwa dara tonge ndakanzwa munhu kana akutaura anofanira kutaura kuti shamwari ukadza warifamba soso iwe woteerawo handiti usina kubata chii dai wati andikazomuona naye andikazomuona akamira nemukomana akadai zvinonzwika kana pasina izvozvo manje umbowo hwacho hunotinetsa kuti titaure chokwadi chokwadi because munhu anogona kukonzwa sei achikozokuda iye achitora nevanhu Amai amai vachinzwa here zvitaurwa nemunhu? Eh, ndikuzvinzwa. Ari kuti iye ano katatu kaakubatai mameseji ndizvo? Kaviri. Ichokwadi here kuti kaviri? Ayo ichokwadi. Ichokwadi. Uyu mukomana wamaitaura naye pokutanga ndiani? Uyu mukomana wamaitaura naye pekutanga nanchangobva unotizira uyu murume. Saka mukomana iye anga asina kubvira kuti ndatizira upi. Ndopaakaisa message iyoyo ndipo ndakabva ndamufona ndikati chirega kundiisira mameseji ndakarohwa nemurume kubva ipapa anobvira azoisa futi. Ya. Ko vaka message dzirimo but amai havana kunge munhu aiflacha pafoni but ivo vakazinga vakuri haa zvavaikumbirwa kuti vatumira vakaramba nyepesha Akutumira ngongo kuti wakatumira nokuti mamwe mameseji edelete. Aiwa havana kutumira taverenga message yese kana une imwe reason yaangarambira mukadzi havana kutumira foto dzavo ndozvavakazotumira foto mafoto four Havakazotumira but zvavaikumbirwa chaizvo chaizvo havana kuita sei havana kuzotumira vairamba tumira foto yako ndikuone ndiwani ndizvozvo zvikanyengeterwa zvikazotumira foto vakungapinda mukudyira zvavo vaida kuona munhu wacho uyezve nguva yainzi vaitikuone vaida kuonekwa but havana kuenda havana kuwanikwa nguva yekuti vaonekwe saka e mukana wekuti uregerere mukadzi wako uripo nekuti hapana chakaitika hameno kuti uri kuda here kumuregerera hapana chakaitika anga ari mameseji ende munhu haatoziva mukadzi uyo akango ndofunga akanakirwa nezita raingo aitoda kuona foto kana yatumirwa kuti ndiani handizobonzani kwe Chipo kashiri. Eh, saka ndofunga aida kuzoona chipo chakamira sei havazokumbira futi kuda kuona foto yachipo chipo chaiye zvinosazobuda saipa atoba nenyaya Uye nani? Nasekuru vacho nababa wako ababa apa tisikuwana sekuru here Sekuru. Asekuru. Eh, makadii kudini? Ndokuti udii? Because ini handakuona nyaya iripo handakunatsoiona kuti yakati. Eh, mukadzi akanga aita chikomba chepafoni. Asi tibatsirewo. Imba ingapararika pamba panogadziriswa. Eh, pamusoro changamire. Nhau iripo yevana inonzi second one. Inini kana ndiri kumavillages ndinoshanda nekuvanhu vesocial welfare kugadzirisa vanhu vari kukangashana mukati mechimembe two vakauya vakandisheedza ndikaenda kumba kwavo tazotarisa pafoni taona kuti isisu shuwa vana ava vari kukengeshana and tino zvatiri kusangana nazvo vanhu vari kupondana mumwe anogona kuponda mukadzi nenhau yekuti abata pafoni mutemo wenyika haudi kudeura ropa kana mambo kusha havadi kudeura ropa saka ini ndakatora mukana wekuti inini nhamo yenyu iyi ndigone kuti ndiigadzirise ini ndiipedze regai ndifonere mupurisa wamambo ndanogona kufatsanira mupanda Ndadzoka kwamuri zvakare ndati nyaya yevana ava hazvitotovarambani. Zvinowanika. Mameseji akabatwa zvoshuwa, mameseji akabatwa. Isona vanobvira varava vese kana kuita semunhu aitoda kuda kuti vawane mukana. Amai avo vasingazivi kuti mukana vaingotora nemunhu. Munoti kudii sekuda kuti mugadzise imba? Tobva nenyaya yangu. Aiwa, inini sedare ka, dare harirambanisi, asi kuti kana ndauya kuno uyu muzukuru, uyu muzukuru, inini ndiri sekuru, ndikuona mamiriro azvikaita. Ndosaka ndakati nyaya imwe kuzopazanirwa mupanda kuno, nokuti inini sasekuru Asekuru ndinoita kunge ndasukira. Kunzwaika mutenderera manje nyaya iyi hapana zvaakaita pafoni. Mukuti kudii mwana uyu muzukuru wenyu kuti angaadzoke mukadzi wake? Vana vanofanira kukumbirana ruregerero kana zvakadai. Vanofanira kubva, munhu anofanira kugura, kubva atsurwa munomudaro, ubva anzwisisa. Kugara. Boshi anonzi boshi aita sei? Piri, utatu. Aiwa ka. Aiwa, aiwa kachii? Amai, ndikumbere regero kune murume uyu. Kugamai nhari. Ani? Rukuroregero milangi ndakakutadzirani. Rukuroregero milangi ndakakutadzirani. Zvinoita kubva nhasi. Ndichazviita kubva nhasi. Hauchazviita kubva nhasi chikoro chii? Garai nyama. Mukuru wangu, ndazvinzwa makuda kutora mukana wekuti murambe mukadzi. Birwa zuva kudai tendera, but pane mukana nezvino zvitori pana nemukana. Kana vazviita kunonzwa kudai.